vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hei, zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauyawo paplatform penyu kuti ndinge ndichizongoreurura izvo zvandakaita. So mukomanashi zvakaitika ndezvekuti inini ndainge ndiri munhu aifarira zvimbadzo, zvekare ndaiva munhu aifarira doro, ende mukunonwa doro handikwanise kuti ndinge ndichingonwa doro ndiri ndoga. Ndinofarira kunwa doro ndiine chaunga, asi chaunga ichi ndinenge ndichida kuti ndinge ndiri inini ndinenge ndichinwiswa vanhu avo vandinenge ndiinavo. Zviya zvokutospenda mari zvokutotenga makreti nemakreti edoro, wobva watongoti vanhu huyai tinge tichinwa doro. Maybe inhauwo yekuti muchemberi vangu kumusha uko vanoita zviya zvokubika doro kumusha uko vachitengesa doro riya rema7 days. Saka ndakangokurirawo ndiri in that environment yekuti pose panenge pachinwiwa doro vanhu vanofanira kuti vange vachiva in a very big group. Zvino ndakazoti ndava kuno kunyika yevatorwa ndokubva ndagara mune imwe nzvimbo. Tichisvikamo munzvimbo umu tainge titoriwo macontractors. Saka ndakabva ndazotanga kudanana nechimwe chimbuyambuyawo icho chainge chichibva kuZim. Chimbuyambuya ichi chaita zvekukweretesa vanhu zvimbadzo, ndicho chakabva chazondipinza mugemu racho iroro rekukwereta zvimbadzo. Ndakatanga ndichichikwereta chimbuya ichi tichingoti tiri murudo, but ndaitiwo ndikawana kamari kangu ndobva ndavadzorera mbuya ava. Vakazoti vaenda kumusha ende location rose rainge richingoziva kuti inini ndini ndainge ndiri murume wavo ambuya ava. Ende pane vamwe vanhu vakazotangawo kuuya vachidzosa mari dzezvimbadzo. Ini ndaingoti mari iyo yandinenge ndapihwa ndichizonzi mozopa vadzimai venyu kana vauya, ndaibva ndangotora mari iya ndobva ndachikoredzera. Ndakarova mari mukoma kuzonosvika ichinopinda kuma 6000 rands within a short period of time. Ndainge ndatonwa 6000 rands. Ndakati ndanwa mari yose iya ndikati ndoita sei, ndokubva ndazoapproachawo vamwe amai vainge vachishanda kune rimwe prize. Ndakabva ndasvika pamba pavo ndikabva ndati muchindiona pano ndatumwa, because ndatumwa nemudzimai wangu, iye ari kuti astaka kumusha uko, saka ati ndinge ndichiuya kwamuri then nditore 2000. Mai vaya vakabva vati 2000 yakawanda. Ndikati saka munokwanisa kundipa mari? Ivo vakabva vati 1.5 iri nani, but vanofanira kuti vange vachizoti pavanodzoka vobva vandidzorera mari yangu. Ndikabva ndati kana mari iyi yamatondipa yakawanda, ende ndikavatumidzira mangwana chaiye vanenge vatosvika vatodzoka kubasa. Then mukoma pandakangoona ndichinzi ketu 1.5 iya, ndakabva ndatoona kuti dhiri iri rinokwanisa kutobudirira. Ndakabva ndaenda zvekare pane imwe komboni. Ndasvika paya ndikabva ndati zvamunongondiziva kuti ndini murume wamainingi, ende ndatumwa pano kuti ndinge ndichizokweretsa mari because vari kuda kuunganidza mari yekuti vakwanise kudzoka kuno kuJoni. Ende already ndainge ndatoona kutoti kurova pakuru zvinoti netsei. Ndainge ndichisvika mari dzandaingotora ainge ari 1000, 1.5, ndaisadarikidza 1.5. Vanhu vandakakwereta mukomanashi kumaprize ikoko vainge vachisvika kuma10. Pandakaona kuti ndainge ndatorova kamari kangu on one night, easy money like that, ndini uyo ndikabva ndati mbumu ndokubva ndatiza. On that same night ndakabva ndanorara pane chimwe chilodge. Ndakati ndarara kuya kuchiloji kuya, mangwana acho makuseni ndokubva ndazomuka paine mamessages ainge achibva kumusha. Amai vaya vainge vachindibvunza mari. Ndikati ndoita sei, ndotapudza here? Ndakabva ndangoti mukadzi uyu akatotarisirawo kubva kwandiri. Ndakabva ndaenda pamukuru ndakangovatumidzira mari yainge ichingokwanirana kuti vapinde mubhazi nekudhindisa passport, at least vakwanisewo kutenga 2 months. Iniwo ndichingobva mukunovatumidzira mari ndikabva ndati kombi ndakananga kumesina ndokubva ndatokrosa zvangu border. Ndini uyo ndikabva ndati kumusha. Mari iyo yandainge ndinayo mukoma ndakangosvika kokumusha iri intact. Kubva zvinhu izvi pazvakaitika danga rangu ratova nemombe 4 because ndakabva ndanotenga mombe nemari iyoyo. Saka munhu uyo akanditengesera akabva anditi kana ukandiwedzera kamwe kamari pamusoro ndinobva ndakupa mombe 2. Ndikabva ndati this is a good deal. Ndikabva ndazotora mombe dziya dziri 2. Pandakazodzoka kunoku kuJoni handina kuzoshandira that company
again. Ndakabva ndazotongoita move on with my life. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi I regret. Kana wakambokweretawo mari ukabva wavhara munhu, please come to my inbox, then you share with me your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti mundipostirewo confession yangu yakamira sekudai. Inini ndiri mudzimai ane makore 27 ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession. Zvakaitika mukomanashi ndezvekuti ndainge ndiine high school friends angu, ivo ndo vakatanga kuuya kuno kuSouth Africa, then inini ndokubva ndazotevera. Ndakatevera nemurume wangu, but murume wangu akati tava kuno kuSouth Africa akabva ashanduka kuita mhuka chaiyo. I could not control him anymore, but still I kept on staying with him because I loved my husband that much. Asi zuva rakazondisikiza nembama ndipo pandakabva ndazoona kuti marriage yangu yainge yatoparara. Ndakangopeka zvimabhegi zvangu mushure mekunge ndataura ne one of my best friends akabva ati uya. So I was staying in another province. Ndikabva ndati kuya ndinokwanisa kuda kuya, but mari handina. Iye akabva azondiitira e-wallet. In fact ndakatoitirwa e-wallet iyi ne one of her boyfriends. Ndokubva ndaenda ndikanokolekta mari iya, then uyo ndikabva ndati muna city to city, ndokubva ndazoenda kuprovince kwacho uko kwandava kugara now. First few days aiwa ndaibatwa zvakanaka, but things quickly changed. Munhu ainge ava kungogara ari mumamoods achingo-complaina. Akabva atanga kucomplaina about the bills because iye apartment yake yaanogara it costs a lot. Saka semunhu ainge asati ava kushanda, I tried to reason with her, but mukoma, she forced a man on me. Akabva ati, Sha, you know that in a couple of weeks I have to pay rent. You have to contribute something, otherwise you will find yourself on the streets. Ndikati aikaka. Saka munhu uyu akanditi ibva pamurume, now ava kunditi I can contribute. Ndikabva ndati, Sha, apa pakana uchiti I must contribute, mari yacho ndoiwana kupi? Akabva ati, inini tonight I am going for a sleepover. There is a dude who is going to come. Iwewe ne that dude zvamuchaita ameno what you are going to do, but tomorrow when I come back that dude will have given you the money. You are going to give me part of that money so that I can settle the bills, shamari, otherwise you will find yourself on the street. Munhu ndokubva atobuda zvake. Ndakamudongorera from the balcony mukoma, ndichitoona munhu achitonopinda mune kamotikari kakanaka, ndiye uyo gone. Within a couple of minutes mukoma ndakabva ndatonzwa gate rava kuvhurwa, then I saw this other dude akabva apaka motikari yake close to the place where her apartment was at. Ainge arasika zvishoma. Then my friend called me akabva ati, your visitor is there, just go downstairs. Ndakabva ndazodzika downstairs. I then went and I saw the guy. The guy mukoma, he was way too old. Madhara aya ematumbu ekuti kana achiburuka motikari anotoshandisa simba rake rose, ziya richitochururuka kuti ange achikwanisa kuburuka mumotikari. Apa dumbu rainge rakaita kusvika muno mumabvi. Then the guy said that he was the one who had been sent by my friend. He told me that he was a very good friend of my own friend. But tava indoors, that was when that guy told me kuti inini ndaifanira kuti ndinge ndichizomupleasa. Ndikati kukupleasa how? Akabva ati, ita a strip show for me. This was my first time, and ndipo pandakabva ndazoziva kuti this friend of mine iye aitoita izvozvo zvestrip dancing kune imwe club, ndokwaaisangana nembinga dzose idzi. So iyi ndo mbinga yangu yekutanga yandakatanga kudanana nayo. Ndokubva ndazongoramba ndichingorongerwa mbinga idzi. Kudzamara mukoma ndazoti this thing I cannot do it anymore. Ndikabva ndazongobva pamba pake. This friend of mine, we are still good friends zvedu. Iye achiri kungoenderera mberi naro basa rake iroro rekudanana nembinga, but inini I chose the other side. Ndakati zviri nani hangu kuti ndizvigarire nemurume anenge asina mari than kushandiswa nembinga idzi. So mukoma, on that night murume uya akabva azorara neni, and mind you haana kana kumbogara ashandisa kana protection. I actually tried to look for one, but akabva ati I am wasting his time. Ndikabva ndazongosiyana nazvo ndokubva azorara neni. Mangwana acho makuseni akabva andipa mari. My friend came and demanded a cut
cut. Ndikabva ndamupa that cut akabva azonditi we have to plan the groceries. Ndakagara nayo friend yangu iyi for about 8 months ndigere nayo. Zvakazoitika on this other night ndezvekuti iye she was too sick. Saka akabva azonditi Sha, I am too sick, I cannot go and service this client of mine. I want you to go and service this client. At that time zvainge zvatova muropa. I was actually enjoying it kuspoiliwa ndichipihwa mazimari. I then went and I met up with Mbinga yake iyoyo. Ndakaendeswa to this other 5-star hotel Mukoma. Things were just above board. Everything was just perfect on that night. When we went into that room Mukoma, pambeda painge paine rose petals everywhere. It was just nice. Apa painge paine kamwe ka lingerie kandaifanira kuti ndinge ndichipfeka kainge kakaita kuti mbambamba. I wore everything. When I came back iyewo ainge atopfekawo this other robe that was really beautiful with these golden colors. Ndokubva azonditi uya akaenda paya, then I sat on his lap. Tikabva tatanga kutaura zvedu tichingoudzana masweet nothings. Takabva tatanga kutsvodana. Iye akabva azonditi pfugama. Ndakati ndichipfugama paya ndipo paakazondiudza kuti ndikuda kuti unge uchiyamwa sikarudzi yangu. I had done this thing over and over again. There was nothing new about it. This guy akabva azo switch off my lights emu hotel imomo anotongo switchwa off like the way that you turn on or switch off an aircon using a remote. Akabva aswitcha malights. Ndikati ko iyi yava yipi? Akabva ati iye anoifarira in the dark. Ndikabva ndati it is fine. Mukoma ndakazoti zvino ndava kuyamwiswa sikarudzi yake. I then started to feel kuti sikarudzi yake it was really different, as in munhukadzi wose you taste kuti sikarudzi yemunhurume ine kamwe ka salty taste so, but sikarudzi yake yainge isina kana taste zvachose, and it seemed very weird mumuromo mangu. Yainge isina chimusoro chacho chechiya. Saka ndakati ndakaiisa mumukanwa mangu, ndikabva ndati what is going on here? Apa nekutya manje ndakangoramba zvangu ndakati zii ndichingoiyamwa ndichingozama kutsvakiridza chemusoro ndichishandisa rurimi rwangu. Ndakazoiburitsa mumukanwa mangu ndokubva ndaita sekunge ndainge ndichiisvipira mate. Mukoma ndakazoshandisa maoko angu ndikanyatsokunzwa kuti sikarudzi yake haina chimusoro. Mukoma ndakati zvimwe kuda ndini hangu, I am just imagining things. Akabva azoita mistake yekuti foni yake payakatanga kuringa. When he took his phone, I then used that light before the phone had switched off the light. Ndikabva ndatarira sikarudzi yake. Mukoma I had never seen, and andifungidziri kuti kune umwe munhurume ane sikarudzi yakadaro. Sikarudzi yake haina chimusoro. Munoona zvakaita sikarudzi like yedhongi or yembwa ndozvayakangoita izvozvo. Haina kutombofanana nesikarudzi yemunhu, but size itongori a good size, but shape yacho Mukoma kuita kunge gonye, kuita kunge chii ndozvayainge iri. Even though ndakashandisa that dim light that was being produced by the phone, ndakabva ndati kana tapedza I want to switch on the light. Mukoma akati apedza kuita bonde neni, pandakangomuka so ndichida kuno switch on the lights, iye akabva ati do not do that. Ndokubva atorara zvake, haana kana kuzombotaura neni throughout the night. Mangwana acho makuseni, when I woke up there was no one there. Saka kusaziva kuti murume uyu kuti pane mapiritsi aakandisira here muzvinwiwa zvatainge tichinwa, because even though tainge tanwa hedu doro, but I was not that drunk. I was shocked with the things that I had seen. Mangwana ndakazomuka nguva dzichiti 11 a.m. This guy, he had booked for the night and he had booked for the day again, as if he knew kuti ndainge ndichazomuka kuma 11. Pandakamuka Mukoma nashi, I called out his name. Ndikabva ndatoona kutoti munhu uyu he had checked himself up. Ndakati ndichimuka ndokubva ndaona kuti panext neni painge paine kagift bag kered kainge kakasungwa netumaribhoni. I then started to open up that small gift bag. Ndakati ndavhura, that was when I started using an iPhone. Mainge muine iPhone yainge irimo.
and mainge muine 60000 rands yainge irimo. Ndakatora mari iya iPhone ndokubva ndazodzokera kuapartment kwefriend yangu ndikabva ndati ndiudzeiwe munhu uyu wakasangana naye kupi, pane zvandakatadza kunzwisisa pasikarudzi yake. Iye friend yangu akabva atanga kuchema, ndikati ko uri kuchemei? Akabva ati this guy iye anoona a couple of taxis, saka mutaxi industry vanogara vachiita zvokuurayana, saka iye akaenda akanozvisacrifica. Even paakandiapproacha akandiudza kuti this is the way that I am, saka haana imwe girlfriend kunze kwangu. And pandanga ndisinganzwe, and the reason as to why I chose you to go and service him, I thought that he was going to tell you first, but he is very sensitive about that issue and he respects me for keeping his secret. Mukoma, pandakangonzwa nyaya iyi, I was even scared of my friend kuti sure angaita zvivindi zvokusangana nemurume iyeye even during the daytime. Ndakamubvunza kuti saka sikarudzi yacho yakaita sei, pose paunonyatsokuiona masikati? Iye akabva ati I only looked at it once, yakangoita kunge nyoka so, but haina musoro, but I don't look at sikarudzi yake, I just avoid it because I'll be there to please him. He is the man who really takes care of me. Mukoma, ndakabva ndati I need time out. Ndokubva ndamuudza kuti kamari aka kandawana I want to go and open up a business kumusha. Ndokubva ndazodzokera kumusha. Mukoma nashi, pakamari ikako kandakawana hapana kana chandakakwanisa kuita chine musoro nemari iyoyo. Sisi vangu vamwe vakati ngativhure kashopu kedu paGulf. Kashopu ikako Mukoma, no profit ever came out of it. After that tikambozama kuita zvezvo kuhodha masolar panels, maspeakers, maelectricals, nothing came out of it. Nanasi uno Mukoma nashi I am still working, but ndakazoti ndichibva kumusha ndokubva ndazoti enough is enough. Chandakangokwanisawo kungoshandisa pamari iyoyo ndakatora only a passport for pa 60000 rands iyoyo. Pandakazodzoka ndikati it is far much better hangu kuti ndinge ndichiita izvi zvekushanda mumakitchen, it is far much better. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi friend yangu pandakamubvunza kuti saka iyo sikarudzi yacho yakaita sei, hanzi akati yakaita kunge nyoka, but I avoid kuitarisa. The things that we do for the sake of money.